Uyu ndo adatiza ukumusha kwa usho. Asi baba paiti wana wadakenda kumunda waenda ni Mwanasikana kuno. Asi wakomana walipo. Uyu ndo nawe akazotiza kumba kuti awane kuya kuno. Adatiza ana mimba. Akatiza ane mimba. Akazotakula ane nhumbu. Musikana. Asi mimba yache? Ndiye pai wache. Asi nhumbu iyi yangeri apa kwa. Baba ndio maamuzi. Yo Miriam. Miriam muka. Halo ule la mazio. Anaanza nakula. Udah belum. Ona kanina kunipasa chisoni mani. Andi ona na wira hapa ni tsatiti. Nipasa chisoni. Andi no tsatiti singai. Anda ona kuara nisi. Ada somzo. Sasim somzo. Paga uma segura. Huyu Agora right. Watu muka agora. Saka ni aje tueleka. Saka na eto muimira ndi zakade. Ayo seguro. Munavambo kuunga kuti kuna atatu. Andi mama ndoona makuwa kuti kuna siku tatu. Munavambo kwa ufana mimi. Ndo mashoko yae. Mungu. Chakuyamba ndifuna hawa ndambo pesa. Hawa ndambo waona. Chakuyamba ndifuna kukosha kwa mamuna kuti iwe kubora kwachita ubara utaka kukakatiziba bora jani. Anzi ndakubvunza kumurume kuti kuya kwaita kuno kwaita zvomanikidzwa here kana kuti wangoya nokusununguka kuda kusunungura moyo wako. Ndasunungura moyo wangu wakatabuza kaziwa kuti ande huku ndipo ndatayari katishuke kuna wasekuru. Au sana shona. Ndakona utaura shona. Utaura shona. Isa mask. Au utaura shona. Ndakona utaura. Taura ni shona. Tufuna utaura zumveka na vantu. Anda utaura zvinzwano vanhu. Zvakanaka. Zvinachita kuti ndikuchemere mbare. Zvaita kuti ndikudaidze kuone kuti nhasi uno wasvika pano. Adayamba bwera musikana uyu. Akatanga kuya uyo musikana. Uyu unomuziva? Uyo unomuziva. Musikana kuyamba? Hongu, mwana wangu. Mwana wako? Mwana wako. Yes. Wakuyamba? Ndio kutanga. Nisho. Apa sopa ndakosha kuti uyu unomuziva mtongo wako kumbatani. Andi pandakubvunza kuti uyu unomuziva. Moyo wako kunzwa use. Apa ndikungoona kuti kumasekuru akuzoziva sei kuti uyu ndi mwana wangu. Okay. Unaona kanenda kuchemera. Andiona na yaya ndikamo. Iyo msikana. Iyo musikana. Makona ndakupasa yaya ruboni. Mushonga wandakakupa uruko. Ukesa. Aya ndakupasa kuti mvura zobwera na uruboni. Andi mushonga wandakakupa kuti uye na uruko. Wasiyawo. Ukadziva kuiva. Anga zvinakaipa. Uyu ndiye mwamuna wako. Uyu ndiye munomo. Paipo ndabwera pa internet dalewe kuti ine ndikuona maninje akushitika mumuyi. Andi ndikuona ndakakudza kuti nawe kuti ndikuona makuna kana kuti mashiripiti mumusha. Umva bana? Chokwadi. Ndikati ndikuona ukachemera mwamuna wako. Tangweranyi iye adapasiwa mankhwala ateko, mini kwa Zambezi mankhwala adapasiwa ngati mankhwala yakuipa yekuti munthu afuna kuminana mudimba. Andi ndakakudza mvika bwino. Amba. Leva? Andi ndakakudedza pepe ndakati murume wako akaenda kupiwa mushonga akaipa kumiri kwa Zambezi
mushonga wanga uri kugadzira munda kuti pinango mungari bwino kuti vamwe mungalime zvakanaka. Chokwadi. Kumba pala unza kutaro katatu iyo ndatirani iyo wakati kudini wakati pali kuzvanziwa Ndakafuna vakachandinoziva asi zvotaya kune mimi sebrodo kuti dambudziko ripere. Ndakatokumbira mishonga kuti nditi naye kumusha arohene ana murume wangu zvishonga ite sei auye kunoku kuti zvishandiriwewo zviite sei. kare mambuyo kwambomuza kuti pinde kashandiro aitirani ari kumashure kwaite handi tendo shandiro airambani iwe profeta java mwasina ukandiyangana mozo kumbuka yani ari nayo wakandaisa so ufunge ende kuone pandira zvakutaura zvacho ndipapane chandikuziva manje pa kuzwa chani rechi izvizvo zvokuti ndakalomba mushonga chandikuziva pa Bado kunyambira la ngoro bila emozi ndichitema yawe noti ngani gai na mundu ananga chikana ndo kani yandifuna umba unenga chirama ndo na yandoda ukamba pana wesa na nyabesi vese ine ukwana pandichi palichema yawe pokuti mundu achibwera chimuza zokuti achikana zokuti achikana ndo mundu andifuna nokuti kundolewa kuti iyo ndio fit ati iyo ndio fit ai kama chino ndopata anzi izo ndizvandoda manje munhu anotomboya chitombolamba ndopanoita manyawi manje baba pano kuti munhu akangoita kuti iyo urimoyo bata shuwa sekuru ndeba kukuza bata shuwa sekuru ndeba kukuza ndipesi bada nyera ndipesi bada pita chipita katanga mangwara kudapese wakaitira tina tikanokumba kwese ndaona nazvo nokuti zvanga zviri zvese zvakadai so Gadzigai baba. Vhura dono kuti uyo waita sei Chivhura mishonga yako kuti tisanangudzira kushandisa sei nesei kana wafunga zvokukwadza munhu. chohadi apa kune uyu neizvi zviri umwe izvi kana kunge mwana wangu kanenge aliko ndikangobata ichochi ichi ndiotaivhara nacho kuti umwe murume arege kupinda papi paburi pale iyo hata iyo ndo sikarudze mwana wako iyo chaiyo letu iyo Aiwa muzuri saka ichocho ndo chichi chokabata ichi ndo gadzikira kuti mwana wangu yo kuti arege kubana nomwe munhu kana waigadzika mundiro iyo imomo ndo zvaigara imomo saka ndikasimudza so ndikati kunonongedzera chete so hakuna munhuwo anopinda papi anopinda pane mwana wangu kupinda kukuita sei kwakutaura kupinda kukuita sei kupinda kwanenge ndichitaura kulova kuti hapana munhu anoita nazopitsanwa zvatinonzwa hakuna murume mumwe anopinda pane mwana iyeyo kurara naye unofanira kutaura naye kana ndaisa chinhu changu ichi ndikanongedzera ichi zvoreva kuti hapasisina mumwe murume acharara nemwana wangu kunze kwangu chete ndizvo oda zvinhu zvakajeka zvanatsonzwisika nevanhu ichokwadi ichocho chinatsakutitsanangudzira kana ndaita chinhu ichi ndikangonongedzera pane mwana wangu apa ndio hata yake mwana wangu kulova kuti ndio miri wake wanenge ari ndikangonongedzera nhoko yangu iyi hakuna chinhu murume weyo kuti apinde umwe murume hapana panenge patovhara saka icho tikuona chikavezwa chakapinza sehoko zviri kureva kuti chinhu ichi ndicho chinomira senhengo yako iweyo here kana kuti nekuti iyo mishonga yako isatinzwisisa iyi ndio inenge yakamira nhengo ndio kuda kuvharisa yacho iyoyo ndio ndikangodai chete so ndatovhara zvoreva kuti nhengo yako yatopinda kari pamwana wako ndatovhara kune mwana wangu hakuna mumwe munhu anopinda maizvita kangani zvaigara zvakadaro kana kuti mame nemazuva maiti zvinezvi izvozvizvi zvaigogara zvakadaro soyo kuti kutora kwandakazviita mashandiro asendizvo ndaita zvozvo saka kana waisa chinhu chakutaura chinhengo chakuti chinhengo chako chawachiisa pabiri pemwana wako iwe unenge uchizowanei kana kuti unenge uchinzwa chii chaunenge uchinzwa kopenya ndipapo manje kunenge kuri kukanganisa ikoko manje kuti inini ndaizviona kuti zvaindishandira asi ndaitambudza mwana wangu zvaishanda chii kushanda kwazvene ndikoko kuti